Gringo. Mari. Doa nuzi magojo kai riwa. Hakana. Ino ba ugo yo yeso yotena pa yode yeso da yode pa VIP ba pa VIP Chere susu toka nakupadzi but mostly kana pane ma function panonzi pa VIP side like December pa Christmas ino bridge ramjaona then ugo kweso ku Zambia side atsuko kune zipla Ugo ka ikune gorge swing jet. Yes. Papa uya yes. I manje nonzi gorge swing. Iya I bangi bungi jambi. Unodzika straight so. I unotoda izo chito. Ku Zambian side. Eh unenda but uchibva pa bridge. Uchienda u. But iya uyende ku side. Tambo zvira mepo. Solo kuvula mepo. Eh inogumira sa mapa. Ozodzoka. Eh kunde ku Zimbabwe kweso. Then pane imwe tase pass up imwe irapo tambo iyi mayo eh then on the zip line iyo iyi so wakamira pana pano hachadzimira makumba ita huta makumba ita mwe wozo vinda mdenga kuto vinda kuto mwuka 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 I don't know, for dinner. I don't know.
Apa yakangonzvenga ka Disney kiri host shoe. Kanonzi ka host shoe. Ino dai. Kuti apo kuti kunosa kudai pamberi apo panopera panotangira miti ichi chinhu chakamira apo. Handi pari pane vanhu vaku Zambia. Zambia iruko kune bridge. Murona mukapfuura pa bridge ka. Automatically. Handi pari kwa bungi jumping. Yes, automatically road yacho. Pakatangira ichi chichi. Ichi chakangoita gojugo uko chinengengori one land. But the bridge inogona kusvika pamazimbabwe rikusvika rikusvika uko voti kumira apo here zviye road iyoyo painosvika uko ka ino keva left side my one eh because ku right side kuri kuseri anenge ari magoji ichi chinenge chinobody land because goji inozoda isweri. But apa upasvika unopasvika uchipasvika apa unofanira kushandisa Zambian side. Ukubva umvhoza so. Iri kuturn up. Now you are tsanangura hanu sabona. Oh. Nasiri kunzwisa kuti saka handi mvura ikuyera. Mvura iyi right now iri kudai uchitendera nauko. Saka mvura iyi iri kubvi ipi exactly yechiendepi. Oh. Ndirama ndichipfumura zvia. Inouya straight and youya so. Yobva ichitena yodai. Apa mvura iri kumhanya steric crocodile ari survive nehipo hapana because mvura iyo mukuona kwamuriita so iri kutomhanya steric ndisingatomboite saka zvavanongokwanisa kuita chete vanhu apa vanoita rafting maactivities aya totoitari makuseni kana masikati ka munogona kuti vaona vemabhoti vachitofamba ido izvozvi tinenge tasarwa nekumafos chete. How come? Murona land ine. Iri kutenderera so. Yodai. Sambre iri kuirira kunizina nepi. Inozotena futi so yodai. Tongoenda chimboenda. Eh, kwakavhurika kweso. Saka wo Zambia icho chichotangira apo chinda nekwako. Ndi like this but. Asi munotombokuenda izvi. Zambia. Wo imi mukupinda. Sisi, kuenda ku Zambia from here ka 10 kilometers. Vanhu vaitoenda ku shopping ku Zambia before lockdown. Shopping ku Zambia vozodzoka kunoko. Then itoro. Thanks a lot. You need to go to consider that vamwe vanoda kurya. And then idoro rakachipa ku Zambia. Vamwe vaenda kundonwawo ko vodhakwa vozouya kuzimbabwe. Yes, because pakachipa. So now you jimini kuti uchitoda unopuwa passport ku Zambia. Vanoda passport. Mazambian church ku country kwaondo vanotenderwa maboda pass.
isusu muzimbabwe tinoshandisa passport kana zvinhu zvima etd zvichirikwe passport je one day unokwanisa kuzvidhindisa yokudhindisa kukurosa nokudzoka semberi unotenderwa but une chidhindo chacho chihombe mani chihombe so chinodya peji repassport saka wakawanda vazoda Yeah, I don't know. I don't know.